timanyire ku book ya Songs of Solomon, chapter number 1, verse number 6. Songs of Solomon, chapter number 1, verse number 6. Yes. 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 Maita zakanaka nokutirekera shoko ramari manero ano pa taverengesa manero ano inyaya yakanyorwa nemurume anonzi Solomon. Solomon watinoziva tese kuti akanga ari mumwe wevakachenjera zvikasvika pakurekodwa neBhaibheri richiti up to now hakuna kuita munhu akachenjera saSolomon. Solomon akaita munamato wakamupatsanura nevamwe ndokubva kumbira uchenjeri zvikanzi naMwari wakumbira zvinhu zvakasiyana nezvinokumbirwa nevamwe, nekuti dai vari vamwe vakandikumbira vaindikumbira mapenzi, dai vari vamwe vaindikumbira dzimba, asi Solomon hauna kundikumbira dzimba, wandikumbira chinokosha. Ndo zvakaitwa zvakare nemurume anonzi Elisha achikumbira kuna Elijah. Zvikanzi naElijah kuna Elisha wakumbira chinokosha, zvichira kuti mukukumbira kwako mune chinhu chaunoti ukakumbira Mwari hachivagosheri, ukakumbira Mwari hazvitogogoshe. Ndo zvakaitwa naRute naNaomi. Unonzwa Naomi achiti kuna Rute wakumbira chinokosha. Ndo zvakaitwa naJacob naEsau. Unonzwa kuti Jacob akatora gona mombe ndokubvatiza ndokubva Esau asvika, anosvika utangwe hwaenda twese twaenda, asi ndinofara naEsau. Ndokubva andowira mutsoka dzababa. Zvikanzi baba ndazviziva kuti mafuta mapamukoma ndazviziva kuti mombe negona mombe zvaenda zvese neutangwe. Zvikanzi naEsau nababa, ko hamunawo here zvakasara? Zvikanzi nababa wakumbira chinokosha, zvichireva kuti kune zvisingagoshi, kune zvisina basa ukakumbira mukingdom yaMwari, asi pane chaunoti kana wakumbira nedenga rinoti ichi chinogosha, pane chaunoti kana wakumbira nedenga rinonzwa kuti ndopachura pai. Ndo zvakaitwa nemukadzi waibuda ropa. Jesu makanaka manera, mukadzi waibuda ropa. Zviri kunonzi naJesu ndiani wandibata, simba rangu rapera. Kune prayer yekuti ukabata Mwari simba nedenga rinobuda. Kana uchinge wanamata munamato wakasiyana neimwe minamato, zvinopedza denga power, zvinopedza Jesu simba. Zvikanzi ndakambobatwa, zvikanzi ndakambopindiwa minamato, zvikanzi ndakamboanza imwe minamato, asi munamato wePristaima uyu munamato unogosha. Ndo zvakaitwa naRashere kuna Jacob. Zvikanzi naRashere ndini ndiri kuda mwana, zvikanzi naJacob ndini Mwari here, zvikanzi naRashere wokutamba, zvikanzi give me a child or else I die. Zvikanzi naJacob wakumbira chinokosha. Ndo zvakaitwa naHana. Vamabreka munamato, Hana anoti handibreka munamato. Zvikanzi kazi wakadhakwa, zvikanzi handina kudhakwa, ndine chimwe chete chandidhakisa, I need a child. Zvikanzi nababa wakumbira chinokosha. Ndatoyawo mwana weYuda, toda kuti ukumbire chinokosha manera, toda kuti ukumbire chinokosha manera. Handichandeka muchato kemanga-manga, ndinoda zimucha
Atoa ya kula sinogosha. Atoa ya kupali kama nerana. Ino zileke sibreka. Wakasiki wakubreka. Nono terame. Wakasiki wakubreka. Nono terame. Ukaenda kuwewe ufutuko. Unauza kutu anadai naonesa. Wakaseta mareko zao. Wakenge washidade walimu kikaunta. Washita hakuna anobreka. Nekutikana wakaseta norondo. Ndo inokusianisa newange. Kana wakaseta norondo. Ndo inokupachikalo. Sakatili kuona manje. Patimu scripta yebi atakatua na baba. Pale mfana nauti Jacoba. Patikume zinotaka saitika. Jacoba asatainda. Kuno breka norondo. Hakanato bozotwa. Asazotwa anotokera kumombe. Baba ndoku baba somutuma. Nekuti mukutuma imomo. Hakatuma nechingwa. Hakatuma nemukaka. Ndoda kutuzwe shokora mwari. Jesu anati I am the bread of life. Zikirewa kuti Jesu ndiye chingwa. Mukoma na paka nga kufamba. Anosangana nepama tombo. Ndokupa noma urungulo. Ndoda kutuone zwala wakakirosa. Wachikirosa retisia. Maraka tina Israeli. Nonga matombao. Nekuta aya matombao. Acha wamuchereche tomberi. Wekuti Jehova akanifuta na pakungwa. Ndokupa vandotemura Jorodani. Vatemura Jorodani shikazile denga. Tora matombe pa wakafura napo. Nekuti dombo ilororo. Shitawa chila titomberi. Shekuti takapofura na Jorodani. Antina mosa unatora muombe. Asitine matombe yakakafa. Yakakopo vachakiliona. Antina mosa yakafoya. Antina tombe kwangu andinase. Shengeta urungulo zako. Yati shengeta urungulo wanyo. Antina mosa business ilimu kuyuna. Antina mosa meri ilimu wala. Shengeta matombo. Awaliko zitali msuita. Shengeta matombo urungulo. Shengeta muombodo yako. Anepaja shangari yesu. Ndokupa mukoma la shengeta matombo. Ndokusika. Goya kachipopota. Mukoma na ndokupa alangalia. Kuti matombaya muna nakao. Wakaboika na mwari. Zika zina teifita. Mwari wangu tokoro zai. Samaka boika kusako. Mwari wangu tokoro zai. Samaka ikandiri kuwafuru. Mwari wangu tokoro zai. Samaka boika diri kieti tuzia. Mwari mari tokoro zai. Samaka boika pareche. Mwari wangu tokoro zai. Samaka itaba kumasuko. Mwari wangu tokoro zai. Samaka boika suaria. Andina sema tomba. Ndokupa mukoma nati. Hidini tige dombo panapa. Nekuti pukura muroti. Jesu ndiye dombo. Rakala swanewa waki. Rakazwa msoro ekona. Sakaini apa weza. Yakabata Jesu. Akabata Jesu muona akudwe. Akabata Jesu muona akudike. Akabata Jesu muona jewe moto. Akabata Jesu muona jewe shambaja. Akabata Jesu muona alofuta. Sikazi Jesu nakukutuma. Ndokupa mukoma na atuma. Jesu ndokupa waona. Gori atakanga akavara. Apana paipani sakupinda nedombo. Asihimile kuchechi kwebi inoti. Mweya mchene unaona. Unaona pa unofamba napo. Yatime ya mchene unaona. Unaona pa unofamba napo. Ndoza kaita api. Api anopato disguisa. Ndokupato ayebe zirite umambo. Ndokupato kurukira muhondo. Ndokupa mukoma nyatwa. Zikazi mambo wali muno. Zikazi ndogo kanda museo mbepo imomo. Museo utananga pana hapi. Kanja museo wako. Unanga pamuro wako. Akina mosa muro ya kawanda. Manerano teku kanda museo. Akina mosa timoni ya kawanda. Manerano teku kanda museo. Akina mosa kampala kawanda. Akina mosa mosi ya kawanda. Manerano teku kanda museo. Kanda museo wako. Kino potera. Akaiwa. Akaiwa ngamule.
uzatambura rini uri murombo mbosori kwete kuti maraka kusika uri murombo asi pane umwe shasha yakagara padhoo reupenyu hwako inodhisaidha nekukontrola saka unobva wava murombo uri murombo uri kurohwa nemurume kwete nekuti murume nekukurova asi kana chembere yakoti hwiya panorisi ikamira pamusoro peguva murume unobva wotazimuka ndinova munhu akarova munhu nemhaka yekuti paita chembere iri kuda kukuringisa minda yayo yemuzambibinga saka zvinotoda munhu akatsamwa rimwe ramazuva paioneka chembere kaidzidziyana kaishandisa vanasikana kuprofita iko kachembere kachitora vari muhomwe kunowa munhu akatoronga nezita rako mapepa madhigirii unawo vakapasa ukagirajuweta asi basa huni wane nemhaka yekamwe kachembere kakati Joni ngaatambure kakareverera mapepa ako chero ukaapuraya unotambura nekufoira nekuda kweumwe munhu ari kukuitisa webreka asi ndinoda akatsama anoita saJekovha zvinonzi naJekovha aenda kwaRabhana paanosvika kwaRabhana ukaverenga bhaibheri rako zvakanaka unonzwa bhaibheri richiti pfuma yaRabhani ikatanga kuwanda unozviziva here kuti kubasa kwako iwewe uri simbi yabhosi wako uri mboma yabhosi wako bhosi wako haadi newe ukada kunotanga zvako unoona bhosi achikupromota uchaita munhu wabhosi kusvika rini leikinoti vako izvezvi havatodi newe tikawafonera kuti mainhingita akuvabvisa vanoti musandibvisira murozha wangu wakandisimira muriwo wakandisimira mumango wakandisimira migwavha wakandisimira mapoteto uyu ndinomuda mutomuda anobhadhara nenguva uchaita munhu wanaizvozvi kusvika rini uchavaka imba yako rini wanzwa nekushandira vamwe uchitobhigwa kuti dzinogona basa wena asi ukanzi wafa nhasi hapana chako chinonzi chako uri kuvigwa kuita rope ndakune vari kukushandisa kuti zvavo zvikune usandidatira nemapromotion yakapera nguva yekunamatira promotion vari dzipei promotion taita makristizo vari kunamatira kuenda pamuda wemumwe ndinoda akatsama zvemuna wemumwe mono ndakuda bhizinesi yangu rinonzi rangu ndakuda kambani yangu inonzi yangu ndakuda mota yangu inonzi yangu zvenyika yevamwe mono uri mutema iwewe kana maawasi aunoshanda bosi wakachimuka nekuti munda wake wakarinda munda wemumwe kerikadadadadada asi ndinovhara mukomana wakati atsama zvikanzi naSauro Paulo ndaakuda kubudisa zvimodinoroora zvikanzi naPaulo mweya mushengetungidza moto toda kutotungidza moto pagutani zvinokushandisa zvinosva toda kutotungidza moto pagutani zvakabata veriyo zvinobva zvinosva toda kutotungidza moto pagutarino akakuita mutema ngaaparare iye ngaaparare ndobva ndafara naEzekieri ukaverenga Ezekieri 18 zvikanzi naEzekieri tsumo iyi ngaipere mairozanga zvikanzi tsumo iyi ngaipere yekuti baba vakadya mazambiringa rwadzira ndorunorova vana zvikanzi naEzekieri iyi tsumo iyi ngaipere mweya unotadza ndiwo unofa mweya wakatora chikwako ndiye ngaatambure mweya weurombe ndiye ngauite rombe mweya wekupereka ndiye ngaatambure
You shall do greater things than what I have done. Kati powenaye kuti Jesu akachinja mvura ikawa waina, akasvinudza mapofu. Jesu akafamba pamusoro pemvura. Iye umwe chete ndiye ari kuti muchaita mabasa makuru. You are here to break records. Yakutodimira nyasha dzekubreka marecords. You shall break malegese vamwe. Uchakutikana nenhoroondo dzevamwe. Uchatanga nhoroondo yako. Uchatanga nhoroondo yako. Ndona mapana anosimuka. Ari ndichaipa kupfuura vanocharamba. Ndichaipa kupfuura vanawiniti. Usatya mbiri yavo. Usatya mbiri yavo. Go and break the legacy. Enda unobreka nhoroondo. Enda unotanga nhoroondo. Ichasa David ari kunobreka nhoroondo. Nhoroondo yaSauro ari kuibreka in one day. Uri kuona munana umwe chete. Uri kuona Nabatasha. Netachi ziye manera. Yakitachi yacho iri pano. Kuti this tachi iri panapa. Uchatobreka marecords. Na unosimuka pawakagara. Utotanga kuprofita. Sheketeke dikadaska. Reketere bonda. Shakatana wadika. Reketeke dikadaska. Shakitegere bonda. Rekita dadaya. Sheketeke dikadaya. La papa doye shika. Rika dika. Shapatere bonda. La viteke dika. Paramian Papa's Lutica. I am declaring prophetic grace. Shapapa Badika. La Kadeke Dikada. Shepete Dikadara. Shatike Dekada. La Kita Baronde. Shakunde Balika. Rakata Kadika. Where was the Zatai Baino? Where was the Zatai Baino? Zatai Gote Barino. Zatai Gote Barino. Zatai Gotepa, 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 Zatai Gotepa. Power Kamirai Papo, Power Kamirai Papo. There is a touch is the higher. The hand of the Lord is moving. Banner Woko Rufama, Banner Woko Rufama, Banner Woko, Banner Woko, Banner Woko Rufima, Woko Rubreka Machina. Machine Huronde, Mensita
Raba, Shakatereba, Teketika, Pawagamirai Papo, Pawagamirai Papo, Koramposto Rakatama, Iti Maderano Nakatama, Maderana, Kuna Sororo, Kumarida, Kuna Sororo, Kumakuma, Kuna Sororo, Kumashaya, Kuna Sororo, Kumitsima, Kuna Sororo, Hakuna Sororo Manerano, Hakuna Sororo Manerano, Hakuna Sororo Manerano. Rongana yenyu asizino bona, rongana yenyu sino bona, yakatakata, hakuna chombo chakatuma, hakuna chombo chakatuma, kurwanewe chino kudirira, kurwanewe chino kudirira, kurwanewe chino kudirira, chino lambita manerano, chino lambita manerano, chino lambita, hakuna chombo, hakuna ngozi, hakuna java, hakuna chikwango, hakuna muroi, akatuma kuzorwanewe, anokudirira manerano. Hapana chinokudirira, ita hapana chinokudirira, ita hapana chinokudirira. Yakatelekeza paa, usafara mulengi wangu, kana wandiona ndakadonda, hebu ndichasimuka, usafara mulengi, usafara muloliwe, usafara masatanisi, usafara wazewe, kana wandiona ndakadonda, hebu ndichasimuka, manere kusimuka kwako, dinoporofita kusimuka, dinoporofita kusimuka, nezita la Jezombe, dinoporofita kusimuka, dinoporofita kusimuka, kana wakuta simuka, dinoporofita kusimuka, kana wakuta simuka, kana wakuta simuka, anosimuka warongo, utamukuru wa ndiye mwari, iyakatereka yabara, rekadana dikadaswa, shikadadadada, likadadadika, anosimu tamaro, kupamukuru wa kimari, panerome inozamusimu kamuchiko, iyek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 e
Ashinga mosha usiushanda. Ashinga mosha na makore. Ashinga mosha nesua. Shakateteya. Lakota para. Likatakata. Shakune parota. Lakateteya. Baba wangu fambai. Baba wangu batai. Kerekeni mipano. Wanabeni walipano. Wasikana yako wana walipano. Zema wangu kazijiduru. Zema wangu kazionege. Zema wangu kazionega. Rakata katikata. Mama yetu inadongoza. Shipawata katika. Mama yetu inadongoza. Munotana ne kudana. Munotana ne kudana. Munotana ne kudana. The chosen generation. The chosen generation. Rakata katikata. Pane generation ya musimu fakari. Generation ya mapasa wakulu. Pane generation ya musimu wa. Pane wakoa ya asikana ya musimu fa. Shakateteteteteteta. Muchapunza na mtu wakaenda Nigeria. Wame muchapunza na mtu wakaenda Ghana. Asiwanenge wasika kwa wakaenda. Wakusimu kana mari. Muchawana mina na zijitika. Mina kusante iwanasa. Muchawana sishamizo. Muchawana shiratito. Rakatetetetete. Huyu mariwa mashuna. Huyu mariwa shiratito. Huyu mariwa minana. Huyu mariwa simba. Huyu mariwa moto. Tukizai moto wenu. Tukizai makabanga. Tukizai, tukizai. Tukizai, tukizai. Tukizai, tukizai. Tukizai, tukizai. Generation izinga zomiswe. Wanomirira Jehova. Wanopiwa simbaisha. Rakata katikata. Wanopiwa simbaisha. Dabuto tikrea malika imeje Jesus. Dabuto tikrea malika. Datima luisha. Datima luisha. Abetima simbaisha. Dati simbaisha. New tax in the name of Jesus. Sita manewano. Ito nini kadari saito. Malika kupesha. Datima iti pesha. A fresh favor.
Feed your church. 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 Fresh fire. Fresh fire. Fresh fire. Fresh. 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 Receive fresh. Receive fresh man. Receive a fresh man. Receive fresh grace. There is a new prophetic dimension. Fresh power. Fresh power. Fresh power. Fresh power. I want you fresh. Fresh fire is here. Fresh fire is here. Fresh fire. Shoot our enemies. Fresh fire is here. Fresh fire is here. Fresh fire fall. Fresh fire move. Fresh fire fall. Fresh fire move. Fresh fire move. Fresh fire move. Fresh fire move. Connect on the fresh. Connect. Rapata Padina. Fresh. Bamsopera woman. Fresh. Upon your ministry. Rapata Padina. And now we will praise and worship. She got to marry the name of fresh. Hey, fresh. Zataimai. Gazatwe. Ayamakate Gazatwe. Fresh power. Fresh in your life. You need fresh anointing. Fresh grace upon your business. Fresh grace upon your marriage. Fresh grace upon your church. Fresh. Rakita barikada. Asina lo biso zinari. Katomera kukupa fresh grace. Fresh grace. Utashika pausina kubosika. Utaenda pausina kuborega. Wane tiba zizima bakupera. Wane business zizima kufamba. Auteke ruka tekeza. Fresh favor. Wakapna ya kama nishikanaba. Wakapna ya zikalaba. Fresh fire. Apana chambano kukuyuka. Fresh in your house. Fresh. You are going to fresh fire. Rakadabadikada. Rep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 e
unashika mboka kama ujipika utapata refresha. This battle is continuous. This is a revolution. Asisi kupera Mungu na kujishikoma zilikumba. Asisi kupera Mungu na kujimbia zilikumba. Utatu ujishika Petro mama. Utatu ujishika Petro mama. Kana mimi nishoka dakabikwa. Utatu ujipika mama. Katika ule Tiesa wakakuwa ikalelewa. Ujipika mama. Utaka kuona Tiesi yo. Masuso emea. Masuso emea. Siyo kaimezesha. Siyo kaimezesha. Nyaka tekuporofika. Nyaka tekuporofika. Nino nuna nyasha. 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 Hakuna chakawanzika. Chizika zokule pashena. Zino kule pashena manera. Zino kutokule pashena. Wawe wakabanda kufika weyo. Wayo kule pashena. Ila kata katika yaswa. Ramoshi na matana Chibora washini tena. Ni kutoka tunamcheni mpaka tipi. Sema kama kwa muri pao. Ni kuna tunamcheni mpaka tipi. Utendele ufambe